aninga mutamisa magaro pamakampenzi ngaasungwe munhu iye aine mujere. Kulian TV atibatike zvechobu amukasei vana vezimbabwe, zvimwe zvinhu zvatiurayira nyika takarivara takavarairwa, ndozvada kuti nditaure nhasi. Zvimwe zvacho kana hurumende ikapinda nyuwani, hurumende itsva ikapinda, ngakuiswe mutemo wekuti vana vapurezidendi no to politics, ngavarege kupinda mupolitics zvamuchose. Vana vaminista ngavarege kupinda mupolitics zvamuchose. Madzimai emapurezidendi ngavarege kupinda mupolitics. Nyaya iyoyo ngaigadziriswe, because iri kuuraya nyika iyoyo. Vanhu ivava ndovari kutonga nyika vari kudzimba kwavo ikoko, nokuti zvikuti amai vari mubedroom, kuna baba anova ndopurezidendi. Zviri kuzovhiringa, zviri kuafekta munhu wese munyika yese, because mai vachaudza baba mubedroom kuti zvakati kuti nenge ngaadzingwe. Baba namudzimai wavo oteerera. Izvozvo zvichaafekta vanhu vose munyika. Vana vanogara pasi nababa vavo, hauya ane utsi, hauya gapi, uya baba oteerera vana. Mangwana munhu yotodzingwa, kana zvakanozoitwa nyika yosafa. By the way, ava vana ngavabude mupolitics ava. Vanhu vamapoliticians hazvisi kuvada mupolitics, ngavagare kumba, ngavaite mabasa. Chepiri, hakuna munhu anofanira kunorapwa kunze kwenyika. Munhu wese ngaarapwe munyika maarimo. Zvipatara ngazvivake zvakanaka. Anenge arwara kana minista kana president ngaarapwe imomo munyika imomo, tisevhe mari yenyika, because zviri kunetsa kuti vanhu vari kubudisa mari dzakawanda dzekunorapwa kuenda kunze kuna Singapore ukoko kunodhura. Zvama zvakadii kuti hurumende ivakise mahospitals akanaka, aripo ayo agadzirwe anake. Zvingatove nani haya doctor ouya orapa munhu iye kudzokera hake, zvingatove nani pane kunorapa munhu, kutora munhu wedu anorapa kunze ukoko, kura ndege unorapa kunze. Zviri kukosesa nyika isireki izvozvo. Tikava nemahospitals akanaka, mafacilities akanaka, zvinokwezva madoctors ekunze auzoshanda muZimbabwe. Tasevha mari yedu yenyika. Takuda respect munyika, kwete vakadzi vanotamisa magaro vopuwa mota, kwete. Zimbabwe ngaive nerespect. Hatichadi vakadzi vasina hunhu, hatidi vakadzi vanoita vachina makampenzi vachitamisa magaro kuti vapuwa mota, kwete. Anenge amutamisa magaro pamakampenzi ngaasungwe munhu iye aine mujere. Tidi zvisina basa. Nyika kutamisa magaro, vakadzi kutamisa magaro kuti vapuwa mota, vakadzi vakuru. Enda kumusika mutengesa matomatisi uko, enda munodha mabhanana mutengese uko. Zvotori nerutsigo pane kutamisa magaro kuti mupuwa mota. Imi iZimbabwe kai, iZimbabwe nyika inodzidza vanhu vakadzidza, ndokudzidza ikoko kokuti munosara muchitamisa magaro vakadzi kuti mupuwe mota. Takuda nyika iri dignified. Nyika ine chiremerawo yekuti ukasvika unonzi uri muZimbabwe, kunzwa kuti uri munyika mangu, nyika isina kushoreka. Kubva kumasabhuku ngavaremekedzwe, ngavapiwe chigaro chinzvimbo chavo. Machief anokosha, ngavapiwe chinzvimbo chavo. Makanselas vese kusvika tasvika kuma-MP, mapurisa ngavamire vachiite basa ravo. Masoja ngavaite basa ravo.
Ndonyika zve. Ndonyika kwete kuti mapurisa anda one side. Kwete. ZBC bhodhi rese reZBC vese vakuru vakuru veZBC vese vanofanira kugumurwa vese vanofanira kubviswa vese vanofanira kubviswa zvokuti kana kutoonekwa achina kurodhi inoenda kustudio munhu iyoyo ngaatosungwa ngaabviswe hatombodi kuonekwa padhuze nestudio kwete. Auraya nyika iwo ZBC yauraya nyika iyoyo. Hakamboona kuti nyika ZBC inongo broadcaster zvinhu zveruling party chete ko vamwe havasi vanhu ende zvinhu zvacho zvehondo ukavhura ZBC unonga chingona zvetv unonga chingona zvinhu zvehondo zvekudhara chete every day. No takudawo matv stations akawanda munyika ikozvindotongone one tv station radio station uri one todo akawanda vopinda vakawanda hatidi zvinhu zvokuti zvinongotisekesa nevamwe vanhu nedzimwe nyika kwete. Takudawo nyika yedu iende pamusoro veduwe taneta nezvinhu zvisina basa. Haiwa taneta hatichadi zvisina basa izvi. Haiwa Zimbabwe taneta iko zvino hatina fani manje. Ndakuzana chokwadi iko zvino yave nguva yechokwadi iko zvino. Zvazvokusiri unanzvana zvazvo zvakapera zvazvo takuda chokwadi. Vanhu ngatiudzane chokwadi kuti chakaipa ngachitaurwe. Nyika yedu iri kufa takatarisa. Hakuna minister, hakuna mwana wapresident achapinda mupolitics kwete. Musi watinongovaona kuti president vagadzwa vanyowani vagadzwa ndomusi watinofanira kutongowana zuva zvapera kudaro hatiti kuzovaona futi. Kufanwa nemabodyguard what if president kana vaine vana 30 satakuda mabodyguard more than 30 vachagada vane vavo zvinoita vachibhadharwa maripi mari yehurumende. Hano we say no to that. Takuda nyika ine hunhu, takuda nyika ine hunhu. Mapurisa ngavaite basa ravo kwete kunova vanhu zvavari kuita zvongosunga munhu wese angoda kusumudza gumbo ungosungwa, akuda kungosumudza ruoko ungosungwa, akuda saka democracy yacho iri papiko? Freedom yacho iri papi? Freedom of speech hamuna muZimbabwe. Hatina. 1980 takati tawana freedom. Nyika yave freedom. Ndiyo freedom iyoyo. Nekuti angotaura chete chipanera mugodzi, angotaura chete sando mugodzi asungwa. No. Takabva kure nenyika iyi. Tachembera tiri kuno kunze kuno. Toda kudzoka kumusha tachembera tiri kuno kuda kudzoka kumusha bhati. Unototsva kuti ukasvika munyika macho pangochingodzika bhazi wotosungwa. Kunze kwataura bhegi rinorema. Sekwatenga gorosa ndakambobvunza nemumwe anzi segorosa rako riri kurema rakadai so parodhipoti paya. Ndikati vakuru vasina kupenga. Mpurisa chachai. Zvikanzi mune chimbhegi makomo. Ndikati akubvunze saka tofamba takavhara bhegi rangu. Tasita kuti mune chimbhegi mangu. Mune grocery ndatenga ndobva kuSouth Africa but ndatenga grocery kuti ndikasvika ndonodyawo. Kana razopera ndozotengawo muno. Zvikanzi munofanira kutenga kunoku. Ndikati hamundiudzika zvokutenga. Hamurudzi kokutenga kuti ndinofanira kutenga kwakati. Aiwa. Ini ndinoshanza kokunotenga. Kana ndakatenga kuSouth Africa, Botswana, ndinda kunotenga. Ndokwandikubvaka. Pamwe zvakashipa ikoko kupfuura kuno. Mapurisa ngavave mapurisa enyika anomira pakati pakati. Ende iyo nyika yacho mapurisa ngavaonewo mota kumana.
mota dzakanaka dzokuti vanofamba kunadzo mota dzakanaka. Mapurisa vanoenda kunosunga mbavha kunotakura mbavha nengoro maruzevha. Ndakaona vamwe mapurisa vamene kuna na dhete uko vachienda kudondo kunosunga mbavha nenhingi nengoro. Ambulensi hakuna, kana kuenda kumahospitals mabhara nengoro, ngoro dzemadhongi kuti ambulensi. No.